Vanhu vakaita kuzara pachicken slice yekubulawayo vari kutsvaga mabasa. Situation iyi yakonzeresa mutauro zvakanyanyisa munyika yeZimbabwe iko zvino, nekuti vanhu vakawanda vari kuzivikanwa kuti vazhinji vari kurarama nekuzviitira kana kuti chingava chidhila, chivhenda zvakasiyana siyana. And zvinova zvinhu izvozvo zvekuti vamwe vakafungidzira kuti vanhu vemuZimbabwe havachisina basa nemabasa. Asi nhasi tiri kuona kuchicken slice kwakanzi kuri kuda kutorwa vanhu vachapinda vachishanda mabasa panzvimbo iyoyo. Asi nhamba yevanhu vaenda ipapo yakawandisa zvekuti vanhu vavhunduka, vanhu vatanga kutaura zvakasiyana siyana. Vese vane maCV, vakamirira, vane tarisiro yekuti pamwe zvichida vangawana mabasa iwaya. Ende dambudziko iroro riri kunyatsoratidza kuti nyika ino yeZimbabwe ichitori nebasa guru chaizvo rekucreata mabasa kuti vanhu vakwanise kunge vachiwanika vachishanda. So ndo situation iri kuitika paBulawayo iko zvinezvi. Vanhu vari kukomplaina, vari kutaura mitauro yakasiyana siyana yakawanda zvichinzi ndosaka maiona paya tichizobuda tichiita hasha nevanhu veZANU-PF kana kuti nehurumende yeZANU-PF kuti ikwanise kuita zvinobatika kuti vanhu vange vachibatsirikana panyaya iyoyi yekutsvaga mabasa. Ndo nyaya yacho yandakakubatira zvekare nhasi ndichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika.